power, rine order, rine gogo, rine power, rine hunu, rine styra. I want to go President wangu gwereketika kusina kumbokanyiwa dhaka. Pane kwandakambofamba rimwe zuva ndikasangana neumwe sahwira wangu ndikati wakadiko bhururu. Zvikanzi mazuva ano zvakaneta ndikati uyu ndiye abadire nemukanwa. Zvinhu zvese zvadini? Zvaneta. Kudhara taiziva kuti runako rwaibhadhara. Uchiziva kuti mwanasikana akangozvarwa akatsvukirira chero akaita dofo rakaita sei. Aitowana anomuroora aitowana kabasa ndaanga akanakirira. But mazuva ano vazere mumapani zvezvikaenda muHarare muguta mumanheru. Varikome kuti ukatarisa unoti uyu munyezu nyakata uvaivai nosora meso. Wanedengu zvizvo. Wakamboona munhu here wekuti ukamutarisa unoti mukohwa nedengu zvizvo zvepachuru. Chisakarambwa moiva ndinofema. Vanhu vekuti ukatarira unoti chero ukachemera zuva ndinonoritora. Riri cheke kurama kuba mwana wavanhu. Vazere mumapani mundaru nako rwaneta kuramba richidini kuchengeta vanasikana. Kudhara taiziva kuti education yaibhadhara. Mwana wavanhu achiita akangodzidza akangosvika standard 4 wati unotowana ava manager. Patiko zvinovazara vanonzi ma-PhD mumapani umu. PhD yakureva kuti poti hodhocha. Vakatipakuka makomba. Dharu nako naro rwadini rwaneta kuchengeta vanasikana kweito chimufana chamazivano chamasiya kumba nacho chaneta. Pachinomuka makuseni chinenge chiine power. Chobva chatora trouser chobva chati gumbo rekutanga mve gumbo rechitumve chobva chatanga kurisumudza chobva chaneta chobva charisumudza chobva chakarirembedza chaneta chimufana ichi chinzwa kana chakubva ipapo chinengofamba chakaneta chitange chiri kupopota chero kuti baba chichagoni chinototi chibaba chaneta chimufana ichi chobva chaenda kuna babamen chonzi nai babamen ndigereiwo chobva chanzi mwe nechigero kuno mwe kuno kumagenzo obva aneta chobva chapanga chine zipipu rakatenda kutenga kudaisa. Kune dzimwe dzimba dzekuti kumba kwako chaiko chaiko nayo poto yatoneta kuramba ichibika tunonaka yakutojaira mavheji ndamusi wainobika muriwo unonaka unenge unobuda turopa inopisa asi vheji harimoti. Ndafuti yekumba kwako yanechawo futi neZimbabwe iyoyi. Ondibairawo minding vari paside noita wagona wauya wagona wauya zvatiuda kufurirana pano hama dzangu nezvinotaura nebhaibheri shoko raMwari rinotaura richiti huyai kwandiri mese makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Pabhiza ipapo ndo pane zororo vana maiwe.